Hama one boys zvino hazvina kana kutombomira musheka. Ndadipa enda ndiri padheni pashandika ndichitodaiso nekudaiso maiziya. Uyuwo tariro akutotanga kutondifonera izvi hazviko boys. Hamusadaro zveseniorship. Mutori nemabhebhi 2 zvekudaro here. Isu tisina kana 1 yekudhirowa zvake. Pamwe hamugeze ndingagozive hangu ini. Uri kuona kuti chiapa handiti ndinomhanya hangu nachiheraka. Apa kama moyo kaindida futi gaya kuti kakazoita seka. Kakazobaya kuna ninezi yangu kandobva kanopenda chihera black waiketa. Asekuru kachimoko kakutosvika kuna ninezi yangu kakuti tsurai mwana. Munhu waari kudana naye haaite anourayisa kudii. Zvinoitawo here izvozvozvo. Inini mufana wangu mabhebhi anotondiudza ega kuti tripu tinonakirwa newe tinokuda waiziya. Ndinotovaudza kuti mbondimirirai kana ndichambonofunga ndozoya ndichikuudzai. Otofona achiti chichi ndo atoti putseke mhani mbondimirira ndichauya. Ipapo ndopupura zvangu. Vari kurevesa makuru wani. Iriyazi yoyoyo. Tiri kutamba nenguva mana. Vamwe ndiwo vari kungodiwa nemabhebhi. Isu tichingombeya nenyika. Tichirowa mabhalo engoma. But CK, ndine mari yakawanda kupfuura yako ingwana. Saka problem ndei. Rastamani ndopa muri kuwanira mudhorofia ipapa panditika. Ende usafa wakaita mistake yekuratidza bhebhi kuti une mari waiketa. Ende usafa wakaisa futi izwi rekuti une mari yakawanda pakulaina vazukuru waibata. Nebva ukangodaro chete mufana wangu unenge wawainira mudhorofia waiziya. Kosei futi. Handiti vazukuru vacho vanenge vachingodai mari chete here nhai CK. Mari yekuita sei kwacho? Kupinda murudo uchida mari. Vanotoitira imikana dhigomani matsaga evanhu. Hamugoneka kulaina ndosaka muchidirwa mari. Isusu katinongosiya zvichiflowa zvega kudaiso takaenda waiziya. Ipapa pachihera ndaive nako kapachikara pastones paipai waiziya iri Friday akatondibayira 2 makotsi eblack label ndikatonwa paye then kanyasha kakutonditextira futi message zvikanzi please ndakuona une main chiki but ndikukumbirawo kana main chiki yabaya ndokumbirawo kuzokuona kana ndira kukutengera 3 mablack label waiziya. Ndikati aiwa zvakanaka bhibhi. Hamana, saka ndipewo ka 1 bhibhi zvaro ndimbodai nekudai. Siniya hamusadaro. Mukuda ngomere ndikupei kana 7 mabhalo mahara mundiitirewo plan. Iwe mfana futseki maniwe. Futseki wanzwaka. Unoseka chicha unoziye papa unozive iwe nezvemabhebhi. Ndimafana wasina zvigurumwe mubhutsi mimi futseki mani ndogona kuputitsa ipapa. Murada nguva. Madungosiyana nini moita zvamamagara muchingoita. Mufunga kuti mungandirove pamakamhara ipapo. Chingogare muchiita zvamamuchingoita maiziya. Modzana futi kuti bhosi mabuda avaroveke zvekudaro. Kunzwa mufana wangu? Chinyarara kamufana wangu hautaure patinotaura isusuka wakuwainira mudhorofia manje. Wona kadhigomani vana vanonakirwa neni zvekudaro kana wazogaraka. Ndakazodipa ipai ndikutobuda papablos waiziyaka. Apa ndatenge ndina chiheleleka ndobva ndasangana nekamwe kabhebhika. Ndobva ndakadhonzera pasaidi ndikati bata 10 utenge ka strawberry lips usazondinetsa waiziya. Kakabva kaita sei? Saka dhigo lato mutori mbibha zvekudaro nhai. Mimi Germany munakwana manzwaka. Mabhebhi munomaziya makamaona mimi. Sike ndudze 1 bhebhi ramukambodana naro maraini medu muno mukubva pandakazvarwa inini. Ndudze 1 zvaro kwete 2. Hezve uyu ari kuti kudiko uyu. Handiti ndiwo ese mabhebhi atiri kutora nezvawo here. Unoda mabhebhi anodonha kubva kudengere nhai wetsagamaniwe. Saka maure kubhandwa mabhebhi ere nai mukoma wangu. Mimi dhigo saka mutobhiliviswa nzi mabhebhi. Hamusikuenda kuti team black iri kutaurwa apa. Mukai mukoma wangu. Madoko. Hausi kuziva CK iwewe. CK vanopedza mufana wangu. Iwe murada we. Ngapenore ibhebhi ripi ndinondikambowana machikara. Chimbondudza rinenge richitei. Wakambona bhebhi muZimbabwe muno munoenda kubhawa. Ibhebhi rekupi rororo? But une point madoko. Imi CK mati mwana aikutengerai doro machikara kaimi. Mukati futi imomo manga mune mumwe mwana aida kutengerai futi. Iwe tsaga iwe. Futseki mani futseki iwe ambotaura zvemachikara ndiani. Ndati mwana aibva kunofilisa gasi kandobva atondoona hangu ndiri pasinuka waiziya. Iwe wakutaura zvemachikara. Digos. Wazona akati kutaura wega. Iwe kona shasha akaita sachikombera ichitapi yokuita musikana hereyo iyi. Kana wakangomutarisa akafitira kuita bhebhi hereyo. Munhu anopfeka tsubhi akabhenda so ndiye angaite bhebhi yeyu. Hauna munzwa chiti kupablos. Kupablos kunoenda mabhebhi rinotinoenda marewo. Iwe auziye kuti mamwe mabhebhi atinomhaya navane tunhu twavo here. Saka kana iri wikendi dzimwe nguva kavanombobuda autika vachinodya mari dzavo waiziya. Zero. Iwe kona kari kunzika chihera kacho shatigozi. Ndokaika bhebhi kaika nebvudzi repingi kakatinda musoro mukoma wangu. Wakambona kupi dhimoni unoenda kubasa iwewe. Usapuwe pressure natsagava wangu. Iwe ndakakoka bhebhi kaika kakatiza murume kaika mutori bhoma kadaro. Ukunzwa mufana wangu? CK mabhalo andanga ndafana kukupai aika. Ndikumbiro bhegi rangu ndigari ndaisa panodziya. Nekuti wamunondoti adanane nemahuri ndiani iye.
ukufunga kuti pese patinoenda kunonwa paye kubhawa timaonere isusu hanzi mabhebhi bhebhi sha ungati hanzi bhebhi rekuti unotoda kudza kuti chingondimirira panapa ndikudzoka manje ndaita client rokusiya wakazomba mubhawa hazviko gandura mabude zvangu ini ndiwainire wakandibata seunoda kundikera pachidhudhu bhaiki ndiwainire wakandibata seunoda kundikera pachidhudhu bhaiki munobhuwa stereki apana imimi muri wemhangamanga munodhipisa stereki indavakani muchiwainira mudhorofiya imimi